Jesu anouya kukashira vake, vanhu vake vakanaka vanodikanwa, senyenyedzi kudenga vese vachapenya vachagara naJesu wake kumusha. Kazwai vana vaMwari, toda kutenda zvekare kati menguva ino tikuenda mberi nekudzidza shoko raMwari. Nezuro takatsanangura kanyanga kadiki kakamera pamhuka yechina, kakamera panyanga dzine 10, kakadzura nyanga 3, iko kakakura asi kakasiyana nedzimwe pakuti kaine maziso emunhu nemuromo unomhura Mwari wokumusoro. Tikatsanangura kuti kanyanga aka ndiani, tikasiya kanyanga aka takaona kanyanga aka kakazokundiwa, kanyanga aka takazoona pamazuva aNapoleon Bonaparte, kanyanga ari mambo akabatwa, mambo atakati aibva kuEurope kwete kuAfrica kana America kana Asia, asi mambo aibva kuEurope anogara mutemberi, mambo anobata zvematongegwe enyika, mambo anoita zvekunamata zvechechi, mambo asingaroori, mambo anonzi baba nemaKristu, mambo anoregerera zvivi, mambo akashandura mutengo waMwari. Takasiya Napoleon atumira army general wake General Bethia kuti andoudza Pope Pius vakanga vari mukati meVatican kuti vasiyane nezvematongegwe enyika. Varamba, mutungamiri wechechi aramba kuintimidatewa naNapoleon. Tinoona General Bethia vachisunga Pope, vachibva naye kuVatican, kuRome, vachienda naye kuFrance, achinoiswa mujere kwaakandofira. Nobva taona kuti zvakazarwa chapter 13 inoti mhuka iyi yakasunga mukati megungwa yaive nemisoro 9, umwe wemusoro wacho wakakuvadzwa zvekuti ronda raifanira kuparadza mhuka yose, asi ronda rakazopora, rapora, pasi rese rikavhunduka rikashamiswa, vanhu vese vakanamata shato yakapa simba kuchikara nekuti vakanga vanamata chikara. Saka takasiya kanyanga kadiki kakudzoka kuri kupora kweronda. Ndopa takasiya ipapa. Takasiya kupora kweronda kuri kuitika mugore ripi 1929, 1798 ndopa sungwa papa, 1799 obva afira mujere. Pasi rese richibva rashokwa rikatambudzika, rikaona sekuti chiKristu chose chaondomoka, chaparara. Asi zvinonzi ronda rakazopora 1929. Chii chatinoona mugore ra1929? Europe yakanetsa kutonga, zvikuru nyika yeItaly yakanetsa kutonga pasina recognition ya the Bishop of Rome, pasina recognition ya the Pope of Rome, pasina recognition ya the papal system. Nemhaka yeyi, nemhaka yekuti vanhu vese vaitenda nekudayira mukurayira kweutungamiriri wapapa kudarika utungamiriri wevatungamiriri vedzinyika. Saka zvakaita kuti vatungamiriri vedzinyika vazvione kuti hazvigoni kuti titonge nyika inoyi tisina kudzosera simba reutongi hwapapa panzvimbo yake. And 1929 ndopa zvakaitwa pakasainwa yainzi the Lateran Treaty, the John Lateran Treaty. Ukanoiverenga unogona kuigugula mukati memagoogle, unoiwana irimo nema-articles ayo, nema-chapter ayo, nezvayaitaura kukudzwa kwaifanira kuzopiwa simba
resystem yeutongi wapapa until today. That Lateran Treaty haina ati achinja huya haichazochinjiki. That marked kutanga kwekupora kweronda rakanga rakuwadzwa. Saka nhasi tikuda kutarisa the image and the mark of the beast. The image of the beast, mufananidzo wechikara nemunembo wechikara, ndozvo toda kutarisa pazuva renhasi. Saka for the purposes yekuti sabude mudingindira redu, dingindira redu riri kuti tava papi munguva dzichiprofita. Takabva kuBabylon kuna Daniel, tikapinda muMedo Persia, tikabuda tikapinda muGreece, tikabuda tikapinda mupagan Rome yana Caesar, tikabuda tikapinda mupapa Rome yana Papa 1798. That time tikabuda chechakaburitsa papasi in the communist France, nyika yeFrance yaitungamirirwa naNapoleon Bonaparte. Saka after Papa Rome, the next power yakapinda in the communist France, nyika yeFrance ndo yakapinda. Zvakazarwa chapter 11 verse 7 inoiti chikara chakabuda mugomba rakadzika ndo zita rachinopiwa. That was the country yakabva yapinda. Saka from there takuda kuchiziva ndeipi nyika yakafacilitata the healing of the wound, kana kuti kupora kwevanga, kana kuti upi umambo wakabva watevera. Ngatidzokerei pachapter 13 yazvakazarugwa. This time tiri kuverenga verse 11 to 18. Zvino ndakaona chimwe chikara chichikwira chichibva panyika, chakanga chine nyanga mbiri segwayana, chikataura seshato, chinobata namasimba ose. Chikara chokutanga pamberi pacho chinomanikidza nyika navagere mukati mayo kuti vanamate chikara chokutanga. Chiya chakapora vanga rokuuraya racho, chinoita zviratidzo zvikuru zvokuti chinoburusira moto unobva kudenga panyika pamberi pavanhu. Verse 14, chinonyengera vanogara panyika nezviratidzo zvachakapiwa kuti chizviite pamberi pechikara, chichiti kuna vanogara panyika kuti vaitire chikara mufananidzo. Chiya chakanga chine vanga romunondo chikararama. Verse 15, chikapiwa masimba okupa mufananidzo wechikara mweya, kuti mufananidzo wechikara utaure. Chirayire kuti vose vasinganamati mufananidzo wechikara vaurawe. Chinomanikidza vose vaduku navakuru, vafumi navarombo, vakasununguka navaranda, kuti vapiwe chiratidzo muruoko rwavo rworudyi kana pahuma yavo. Verse 17, kuti munhu arege kuvapo unogona kutenga kana kutengesa, asi iye une chiratidzo, iro zita rechikara kana chiverengo chezita racho. Verse 18, ndipo panokuchenjera unoziva ngaaverenge chiverengo chechikara, nokuti chiverengo ndechomunhu. Chiverengo chacho ndi 666 Mwari wakombore kuremba kweshoko. Saka hatarise panapa parikunzi panapa ndakaona chimwe chikara chichikwira chichibva panyika. Vesi ya 1 inoti zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa. Saka chapter 13 yazvakazarugwa ine zvikara zviviri. Tichirangarira kuti chikara muchiprofita cheBhaibheri chinomirira umambo. Saka pane umambo uri kusimuka uchibva mukati megungwa, pane umambo uri kusimuka uchibva panyika. Zvakazarugwa iyoyo inotsanangura kuti chikara chakabuda mugungwa, chikara chakabuda pane vanhu, nekuti mvura zhinji inomirira vanhu vazhinji. Ndo zvainomirira izvozvo. Saka tikutarisa panguva ina John, panguva yaari kuona mukati mweya, mukati mechiprofita, mukati memuono, mhuka iri kubuda mukati megungwa. Iyi ndekupi kwaive nevanhu. Now geographically vanhu vaive muAsia, vanhu vaive muEurope, vanhu vaive kuNorth Africa, ndo kwaive nevanhu. Saka in general tiri kuona umambo uri kusimuka kubva munzvimbo dzandadai kureva, nzvimbo either it's Europe or Asia or North
Africa. But nemhaka yekuti takanga tatotaura kuna Daniel kuti mhuka yechina umambo with the Roman Empire, and the Roman Empire ndiyo Europe. Saka pari kubuda chikara ichi hatisi kubuda kuAsia. Takatotaura kuti hatisi kutarisa chinhu chinobva kuAsia kana Africa kana America, asi kutaura simba umambo unobva kuEurope. Saka mhuka iyi inomirira umambo wakagara mucontinent yeEurope. That's the papal power. Ndo ine misoro minomwe nenyanga dzine 10. Hatichanetseki nenyanga takabva nadzo kuna Daniel, ndiyo Europe. Madzi inyika dzeEurope. Ndo zvazviri kutaura ipapapo. Misoro minomwe, you can now count Babylon, Medo-Persia, Greece. Remember, Greece yaimirigwa nembada. Mbada yaine misoro mingani 4. Yaine misoro 4. Then after that, you have the Roman Empire, yaine misoro 1. Already, watoni misoro mingani papapo. Unogona kutoiverenga yakusvika kumisoro 7. That's why trikona panapa paine misoro minomwe. Okay? Pobva panzi pavhesi ya 11 ndakaona chimwe chikara chichikwira chichibva panyika. Saka kana mvura zhinji ichimirira vanhu vazhinji, it's obvious kuti panyika panomirira pasina vanhu, panomirira nzvimbo, continent, nyika isina vanhu. Ndeipi nzvimbo yakanga isina vanhu patime iri kuprofita John the Revelator? The only place yakanga isina vanhu, it was America. Ndo nzvimbo yakanga isina vanhu. You remember very well kuti ma Red Indians anogona kunge akainda a few years before vana Vasco da Gama. Ndo panogona kunge pakainda ma Red Indians, vanhu vakabva kuIndia, vari ma merchants, ndo vakanogara there in America, vana Vasco da Gama na Christopher Columbus. Time yavazoenda uku vakawana kuine vanhu vakanga vasingadariki 1000. That is a very few little number. Kana takutarisa ma population enyika. Saka it's as good as America yakanga isina vanhu. 1620 to be very specific. No pakabva vanhu vakatiza persecution from Europe. Vana Roger Williams achitungamirira team yakanga inayo vachitiza persecution yakanga yamutswa nethe Papal Rome patime yana Martin Luther, patime yana John Huss, vana Jerome, vana John Wycliffe. You remember vese ava vakatambudzwa nethe Papal system. You can Google that, it's there in black and white. Saka vakatiza 100 people, varume nevakadzi nechikepe, vachitsvaka kwavanganogara vachinamata Mwari vasingamanikidzwi, pasina religious cohesion, pasina infringement religious liberty, as paine freedom of worship. And they set sail vakaenda. They found this continent that was empty, only 1,000 people. And nomba vasvika painzi pa Rhode Island, vasvika ipapo, they disembarked. Nomba vati tawana kalitu England kedu, nomba vagara ikoko. These have multiplied and become the modern Americans. Obviously, vedzimwe nyika vaibva kunana Spain, kunana ningi vakazoenda ikoko and so on. But these were what we can call the founders of the modern America. And you very well know kuti mugora 1776, after 1620, they declared the American independence. Yaka enkwa. But the two systems of American government, religious freedom, the republicanism and zvekunamata vanhu vakasununguka. That's why America finally at the end kana vakuinda kunovhota kunoenda two parties vanomirira ma Republicans and the other party as you
as you know, it's the Democrats. Saka ndo zvazviri until today zvakabva paconstitution United States of America. But John achiona anoti akaona mhuka iyi yakabva panyika hanzi yaive nenyanga mbiri sedzegwai. I thought you listened to that there carefully. Asi yaitaura seshato. Now that's a dichotomy. Kureva zvinhu zviri kuedza kujoiniswa izvo zvisina ukama zvachose kuti pakuonekwa ihwai asi pakutaura ishato. Hakuna chinhu chakadaro panyika. It's as good as a nondescript beast. Hakuna chakadaro, but zvine zvazvinoreva mukuudzigwa kwechiprofita. Zvinoreva kuti nyika iri kumiririgwa, umambo uri kumiririgwa nemhuka iyi. Pakuonekwa kwayo, it's the most lovable, likable, beautiful, nice country or power. Ndo zvairi izvozvo. Kana wakatarisa nyika iyo, zvimwe zvese ndo nyika yekuda. Asi kana iyo yakuita zvinhu zvayo, yakutaura simba rayo, hauzoidi nekuti inotaura seshato. Saka regai nditaure nevana vaMwari ndichiti inini mukati menguva ino America, as far as I know, it is the destination of the world. You can talk of China, you can talk of Dubai, but kana usati waenda United States of America, hausati wasvika even the best of the best. Vanongonzi vanobva kuAmerica, best musicians, best sports people, best presidents, best constitution, best zvichienda zvakadaro, best dollar, best economy, best governance, best anything inonzi inobva kuUnited States of America. Saka pakuonekwa kweAmerica inyika yakanaka kwazvo, asi zvinozonetsa kana yakutaura inotaura seshato. Chinonzi kutaura mubhaibheri kureva chirevo, kuisa mutemo unotonga nyika kana pasi rese kana vanhu kana ani. Kana pakuiswa mitemo yemhando iyo zvinonzi nyika yakataura. Kana tichida kuteerera kuti Zimbabwe yakataura, tinotarisa constitution yeZimbabwe. Mozambique yakataura, tinotarisa constitution yeMozambique. Ndo kutaura kwenyika iyoyo, ndo zvavanoreva, ndo zvavanomiririra, ndo zvavari. That's ndo zvatiri kuudzwa kuti chinotaura kureva kuti kana chakupa mutemo chichapa mutemo wekuti ishato. Chiri pashato, verse chapter 12 verse 17 inoti zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kundorwa navamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari, vanoata kupupura kwaJesu. Saka shato inorwa nevanhu vanochengeta mutemo waMwari, vanoteerera mutemo waMwari, vanobata kupupura kwekuti Jesu akafa akamuka. Shato inorwa naivavo. Saka kutaura seshato kudzika mutemo unogwisa mutemo waMwari, kudzika mutemo unodzivisa kutora Jesu semwanakomana waMwari, semudzikinurire muponesi, semuvandi nemupedzisi, semukwanisi pane zvinhu zvekutenda. Ndo matauriro ari kunzi shato kana kuti the United States government inoita. Hakuna ane nharo kuti after France as a superpower, the next superpower came to be the United States of America. Yes, pagora 1917 takaita First World War yakaita raise the communist power. It was still France nembiriso yayo, though zvakanobudira kunana Russia, Union of Soviet Socialist Republic, though zvakanobudira ikoko, bati mudzi nembiriso nemimba yacho nemazai acho zvakatangira munyika yeFrance. Remember, even vana Karl Marx vanova ndivo professor, lecturer, preachers, pastor ecommunism akatangira kunyika yeFrance. Doko akatanga kudzidzisa nomba zvazonodhukira kunana Russia. And remember kuti even the Second World War payakanopinda yakanga yakutonetsana necommunism. When Adolf Hitler, they were trying to twist power of communism under the influence of the papal power with the aid, as it were,
of the United States of America, those zvisati zvagadzikana ndomadays atanga the League of Nations yakazvara the United Nations. They not talk of the United Nations usingatauri of the United States of America. You cannot talk of the best dollar, the best currency. You don't even talk of the yuan of Japan, of the rupee of India, or of the pound of the United States, or of the euro of Europe. You can only talk of the United States dollar. That's the international currency that rates all other currencies. Izvozvo zvinokudza kuti America therefore dominates the world. Ationei point yatabata saka chapter 13 verse 11 to 18 iri kutsanangura the 7 things. Number 1, iri kutaura the healing of the wound, kuti ronda remhuka yekutanga yakabva pagungwa richapora. Number 2, iri kutaura nezvekunamatwa kwechikara chekutanga kwemhuka yekutanga, asi zvichikonzereswa, zvichiitwa, zvichifurirwa, zvichiitwa nesimba riri muhurumende yeUnited States of America. Chikara chakabva panyika ndo chinogadzira nyaya yekuti pasi rese rinamate chikara chekutanga chine ronda rakapora. Ndo point tadzidza neUnited States of America mhuka ine nyanga mbiri sedzekwai. Tadzidza kuti America ichagadzira mufananidzo wechikara chekutanga, mufananidzo wemhuka yakabuda mukati megungwa, the papal power. Saka papal power, in other words, yakatanga kupora 1929, asi hazvirecognizwi generally pasi rese, but act yekuti simba iri rakupora yakatanga 1929, but nyika dzimwe nedzimwe dzinofunga kuti dzine masimba adzo, saka they will not recognize that one as a power. Saka America inogadzira mufananidzo wemhuka iyi, mufananidzo wesimba iri, mufananidzo wepower kana kuti wesystem iyoyi. Then mufananidzo uyu ndo uri kunzi uchamanikidza vanhu vese vari pano panyika kuti vanamate aidha mufananidzo wacho kana chikara chekutanga. Vanenge varamba, ndozviri kutaurwa panapa, vanenge varamba vanofanira kupersecutwa kana kuurayiwa. Number 1. Number 2, zvikanzi vanenge varamba kunamata, vanenge vabvuma kunamata, chiratidzo chekuti vabvuma vanofanira kuiswa munembo kana kuti maki yemhuka yechikara chekutanga, vanofanira kuiswa maki iyoyo. Vanenge varamba vobva vaurayiwa. These are the 7 things zviri kutsanangurwa na chapter 13 verse 11 to 18, kuti ronda rinopora, chikara chonamatiwa, mhuka yepanyika yobva yaonekwa yogadzira mufananidzo wokunamata, mufananidzo wobva wanamatiwa, munembo wobva waiswa, vasingadi izvi vobva vaurayiwa. Ndozviri kutaurwa panapa. Vatitarisei pfungwa yekugadzirwa kwemufananidzo, kuti America iyi ichaita sei superpower, ichaita sei kuti igadzire mufananidzo wechikara. Teerera munhu waMwari, takutaura nyaya yakadzika pano. Rangarira kuti kanyanga kadiki kuti kasimuke pana Daniel chapter 7, kuti kasimuke kave nesimba, kakadzura nyanga 3 ndo zvakakapa simba rekuzoita zvose zvakateera nekubata ushe pasi rino. Saka America kuti igadzire mufananidzo wechikara inofanira kudzura nyanga 3. Ndedzipi nyanga dzinodzuriwa? Nyanga number 1 inofanira kudzuriwa. It is the political power. Tirikurevei? Tirikureva kuti independence wenyika dzese dzerino pasi hunofanira kupazwa. Topa allegiance yedu kumufananidzo wechikara. Handinoona kuti mufananidzo inofanira kunge iri a geopolitical power. Kureva kuti geo, it's a word inobva pana religion, ndo panobva geo. Then geopolitical, then political is politics. Saka it's religion
and politics. Saka America ivanogadzira a geopolitical power. Ivanogadzira a system inosanganisa church ne politics dzobva dzaita chinhu one. Kana zvaita chinhu one zvafanana the papal power, because papal power is a geopolitical power. Saka ichi chinichi chinenge chafanana the papal papacy or political power. Chinichi kana chagadzigwa chinogadzigwa nami ndo patiri kutaura kuti now listen how this thing is made. Number one, America inofana kudzura nyanga inonzi the political power, sovereignty, independence yenyika, kuti nyika ine constitution yayo inozvionera, inotedzera constitution yayo. Dzimwe nyika dzinofana kuirespecta, zofanira kubviswa izvozvezvo. Kana zvabviswa topa allegiance to this one world system, to this big system, ndo yototeerera kudarika mitemo yenyika dzedu. That's nyanga yekutanga. Saka sovereignty yenyika inofana kubviswa. That's why vachitaura League of Nations, United Nations, so that United Nations will have more power kudarika our local national power. Nyanga yepiri inofana kudzurwa. It is the economic power. The economic power inyanga yeupfumi hwenopasi, upfumi hwenyika. Hakuna nyika inofana kusara iri independent paupfumi hwayo. Upfumi hunofana kuitwa brought to one market, one bank, one system, one currency. That's why ndatogara tataura kuti it is the US dollar, really the internationally recognized currency. Whether China anotsvaka US dollar, muJapan anotsvaka US dollar, muZimbabwean anotsvaka US dollar, muNigerian anotsvaka US dollar. Everyone in the world is looking for that one currency. Having said that, I will give you an assignment. Yekunotarisa dollar re-United States, that $1. Rakanyorwa nechirungu robva ranyorwa neLatin. Enda unotsvaka pakanyorwa neLatin pane chipiramidi chiripo, unotarisa musekwe imomo makanyorwa nechiLatin chakanzi Novus Ordo Seclorum. Unobvunza kuti zvinorevei kuti Novus Ordo Seclorum. Wapindurwa mubvunzo nevachakupindura, wobva wabvunza kuti why America isiri a Latin country yakanyora mari yayo nechiLatin. I'll leave that assignment with you. Enda unozvitsvaka. Saka upfumi hwenyika hunofana kuva under one ziso, under one power, under one order of the government. Then nyanga yechitatu inofanira kudzurwa. Nyanga yechitatu inofanira kudzurwa. It is the religious power. That is the political one, the economic one. Now I'm talking about the religious one. Kureva kuti kusiyana kwezvitendero, kusiyana kwemachechi zvofanira kupazwa paite one faith, one church, one doctrine. Zvese izvi zvofanira kuya under one. Kana under one, then in that one nyanga nhatu dzinenge dzadzurwa. Izvi zvinoita give way to the image, the creation of the image to the beast. Zvinopa nzira, gwanza rekuti mufananidzo wechikara ugadzigwe pasi rese rigwa under one church, one faith, one doctrine, one government, one currency, one economy. Kana zvadaro zvinenge pane mufananidzo wechikara. Chichi chaita kuti machechi akasiyana siyana vatenderane. Chichi chaita kuti vatenderane. Regandi kubatsire kune zvinhu 3 zvichaita kuti vatenderane. Number 1, mutemo unofanira kuchinjwa. Number 2, vatsvene vanofanira kuraiwa. Number 4, with the number 3, panofanira kumhuriwa. Zita raMwari kubviswa, kwezita raMwari kuchiswa evanhu. Vanhu ndovanofana kuchikudzwa, ndovana father, ndovana nhingi, ndovana king, ndovana final decision pa the plan of redemption. Kuti ruponeso rwangu nerwako rwakuditemenewa na pastor
kwete najesu kristu. Hauchamiririgwi najesu, wakumiririgwa navanhu. Kana vanhu vakati kudenga unoenda, kana vakati hauindi, kana zvadaro, izvo zvezvo zvinobva zvakanganisa. Ndoda kuti uzive zvekare kuti iko this is very important for you to know kuti iko mu doctrine kuti ifanane, pane zvinhu zvagara zvakatofanana sekudaro. Number one, pasi rese riri interested in the Holy Spirit. Saka pakaita fake Holy Spirit, pakaita fake Holy Spirit, alright, vanhu vese vakaziva kutsaura mweya mutsvene neusiri mweya mutsvene, tinotevera zvinonzi nepasi rino mweya mutsvene iwo usiri. That's why Bible ichiti chenjerai vaprofita venhema, nekuti mweya mizhinji yenhema yakabudira panyika. That's why Jesu achiti vana Kristu venhema nevaprofita venhema vachamuka vachitsausa vanhu vazhinji. And under that one, because of miracles nezvimwe zvinonzi ndimweya mutsvene zvichaita kuti pasi rino riungane parisingafaniri kuungana. Chepiri chinoita kuti vanhu vaungane ndechichi, ndechekuti kana tiine kusiyana pakutenda panyaya yekuuya kwaJesu nekumuka kwevakafa, kuti vakafa vedu varipi? Vamwe vanoti vari kudenga, vamwe vanoti vari kupurgatori, vamwe vanoti vari kuHadesi, vamwe vanoti vari mumakuva. Ikoko kusiyana kuchaita kuti vane kutenda kwakafanana vaungana under one doctrine. Kana vaungana under one doctrine, makuti pamweya makafanana, pane chimiro chavakafa makafanana, padzidziso iyoyo makafanana. Mukufanana ikokoko zvinounganidza vanhu easily. Another point, which is the last and the biggest, is zuva rekunamata. Chimwe chichaunganidza pasi rose izuva rekunamata. Tinoziva kuti Mwari ane zuva rake rechinomwe. I don't need to take you through the theology yekuti zuva rechinomwe chingani. Ask anyone asiri muKristu, whether Hindu or Muslim or any, they'll tell you that the seventh day is the Sabbath. And they will know from history, from time immemorial, that the Sabbath is not Tuesday or Thursday. It is what we call today Saturday. They'll tell you that. Actually, in Africa, tine mazwi akaita sana govela kana kuti mugovera ndo mazwi atinawo. Atina Saturday chirungu chakabva nekuEurope. Isu tina namugovera isondo umvulo on isibili isu wati then mugovera zvinongoreva zuva rekusaenda kubasa rokugoverana chikafu sezvavaita mubhuku raActs of the Apostles, kuti nezuva resabata vaisangana kuchechi vachidya pamwe chete vachigoverana zvokudya neshoko raMwari richigoverana. Ndo zvinoreva, ndo the origin of the word mugovera. That's why in Africa we have the origin of the correct day. Kuti muvhuro vhikira vhurwa chipiri chitatu china chishanu chitanhatu mugovera, as it is right in Genesis chapter 1. Zuva rekutanga, rechipiri, rechishanu, rechina, rechitanhatu, then the Sabbath day. Even if you go kunyika dzakaita sana Ghana, munhu akazvarwa nezuva resabata anotonzi kwame zvinoreva munhu akazvarwa, a blessed someone akazvarwa nezuva resabata, onyangopon twedwapon kwame mwana wechikomana akaropafadza akazvarwa nezuva rechinomwe resabata. So Africa houses the origin of the true seventh day, including Asia. It was lost in Europe. It's okay. Saka kufanana kwezuva rekunamata kuchaunganidza vezuva rechinomwe vachiungana uku vezuva like we know kuti Sunday has become the popular day. And not only the popular day, that day has been aged kuti rive zuva rekunamata under the papal system.
the doctrine. Ndoda kuti uzive kuti pandiri kutaura kuti kune vanhu in every church, doesn't matter which church, whether it's Adventist, Catholic, Anglican, AFM, kune vana vaMwari vari faithful to God, vanoteerera izwi raMwari. Kana nguva yekugadzirwa kwomufananidzo wechikara yasvika, zvichitsanangurwa sekududzira kwatiri kuita, vachanzwa voice raMwari, and they will choose kuteerera shoko raMwari. They will worship God in truth and in spirit. Saka usatyira vanhu vari kunamata nechitatu kana nechina kana nesvondo kana nechishanu. For the time being, do not worry about them. Allow them kunzwa vhangeri. Kana vanzwa vhangeri vakagamuchira Jesu muponesi wavo, havagumiri ipapo. They will choose even the seventh day of God and worship Mwari nezuva raMwari. Therefore, zuva rechinomwe becomes the mark of God, and the zuva rekutanga becomes the mark of the beast. Hatisei papapo, hatisei papapo. Ngandipedzise ndichiti trikuti isu the beast was wounded, ronda rikapora. Chikara chakakwadzwa, ronda rikapora. Ndaingada kuti uzive chinhu ichi. Every time pazvinhu zvaMwari zvinomhanya, Satan omhanya neparallel, kana kuti atingati counterfeit, chinoda kutevedzera kana kufananidzira zvinhu zvaMwari. Saka nyaya yekuti mhuka iyi yakapiwa ronda yakabvepi, nyaya yekukuvadzwa kwemhuka, nyaya yekukuvadzwa kweumambo haina kutangira apa. Ndi Satani ari kugadzira chinhu chiri parallel kuna Jesu Kristu. Kana tiri kuverenga pabhuku yaGenesis chapter 3 verse 15, indaunoerenga uri kumba, Mwari achitaura Adamu, Eve nenyoka, anoti kunyoka, kubva nhasi watukwa iwewe, ndichaisa ruvengo pakati pako nomukadzi, iwewe uchakuwadza chitsitsino chemwana womukadzi, asi mwana womukadzi acharova musoro wako. In other words, nyaya yedheundu, nyaya yeronda haina kutangira pano zvakazarurwa. It's there mubhuku raGenesis, pachiprofitwa kukuwadzwa kwaJesu Kristu the devil achishandisa the then powers, the Roman power and the Jews vakanga varipo. Even ukaverenga Isaiah 53 verse 5 inototi nemalanga ake, malanga aJesu Kristu, isu takaporeswa. Saka Jesu akapiwa ronda, akapiwa langa. Ukaverenga Zechariah chapter 13 verse 6 inoti iyo mumwe achabvunza achiti, ko maronda ari mumaoko menyu akabvepi? Iye achapindura achiti, ndakakuwadzwa paimba yeshamwari dzangu, ndichirwira upenyu hwavo. Saka the wound does not begin in the Revelation, it begins on the cross. Apo Jesu akakuwadzwa nerufu. And as we know that the wound of the beast was healed, we also know that ronda raJesu was healed. 3 days auraiwa, Jesu akamutswa kuwakafa, amutswa kuwakafa, and the wound was healed. The wound of Christ was healed. Tinomuona ane power, achiudza vadzidzi, all power is given unto me. Simba rose rakapiwa kwandiri. Tinoona paka kuwadzwa Jesu Kristu pakaita desperation. Vadzidzi vakadzokera kunoredza, vakadzi vakachema, vakatarisa muguwa vakaona musina chinhu. Jesus was wounded. Asi paakamuka pakaita celebration, pakaita mufaro. Jesu amutswa kuwakafa, rufu rwakundiwa, ronda rerufu rwakundiwa. Jesu amira sandiye Alpha and Omega, seane key dzerufu neHades. Amira samambo wamadzimambo, amira semupi weupenyu. And therefore the beast also was wounded and gets healed. When he gets healed, handina zvakazarwa
pasi rose rakashamiswa rikanamata chikara. Now comes another power inobva yagadzira the image to the beast kuti vadzosere the papal power panzvimbo yake. Kana adzokera panzvimbo yake, then mitemo yochinjwa. Vanourayiwa nemhaka yekuti havateereri, vourayiwa under one world system. Ndoda kubvunza mubvunzo wekuti as we are, on which side are you? It's the time yatiri kupiwa naMwari in the signs of the times. Muzviratidzo zvenguva tiri kupiwa time to make a decision for Christ whose wound was healed, to conquer chitema, kukunda chitema, kukunda diablos, kukunda rufu. Ndo Jesu wanofanira kusarudza womunamata mumweya nemuzokwadi. Uri pauri ndiri kukudemba zuva ranhasi rekurarama, kana ramangwana uri mupenyu futi. Izuva renyasha dzaMwari kuti usarudze Jesu muponesi. Chimusarudza ndakunamata. Baba wekudenga, tinomutenda ine shoko renyu. Tiri panguva yekupora kweronda rechikara, chichitevedzera kupora kwakaita ronda raKristu. Seri kwazvo chikara kana ronda rapora, chofanira kupiwa masimba epasi rino, saKristu akapiwa masimba ese kudenga. Kana zvadaro, chinofanira kugadza mitemo yacho, chogadza masimba acho, vasingadi voparadzwa. Tinoziva ndo panoparadzana nzira. Umambo hwekudenga uchimiswa, umambo hwepano panyika uchiparadzwa, sezvatakanzwa kuti dombo rakatemwa mugomo rakakunguruka rikareva chitombi chikaparadzwa. At that point Mwari wekudenga anofanira kumisa ushe. Tinomukokai mukati muupenyu umwe nemumwe ari kuita sarudzo yekugara naJesu muponesi wake, muzita raJesu. Amen.